Davita wakatambao kusvika maila popota Miriam ndokuimbao pane chiporofita chandasangana nacho zukuru chandoda kuti ndinge ndiri ndinokuzivisai. Why? Because muprofita uyu akamboprofita kufa kwaJinimba anditi kwa the late Genius Kadungure ende zvikaita sokudaro vazukuru, ndosaka ndauya ndichitomhanya kudai zvaniti. So ndisanda kuzivisai nyaya iripo nhasi tisingapedze nguva. Usati wasubscribe, subscribe, turn on your notification bell so that whenever we upload a video you will be notified. Nditoti maswera sei kwese kwamuri vazukuru vasekuru sei ndanditi. So ndasanganawo na Prophet Advocate Joshua anditi this man he wants akambotaura pamusoro pekufa kwaJinimbi zvikaita sokudaro vazukuru, zvakafamba sokudaro. So nhasi tazomuonawo achiita live yatoita akataura pamusoro paDr. Philip Chiyangwa. Ataura akati zvoni vanhu ngatimunamatirei Dr. Philip Chiyangwa because zvaari kuona pane mhepo yasimuka anditi. Hanzi mhepo yacho yakatosimuka zvekutoti ine simba zvakanyanya zvokuti tikasamunamatira mukomana uyu Fidzo hanzi azoona pamba pake pane motikari dzanga dzakawanda but dzichishayiwa anodhiraivha. Tikabva tagara pasi kuda kubvunza kufunga kuti zvichirevei, kureva kuti Philip angasipo here kana kuti kudii. Chiporofita icho vazukuru chataurwa naProphet Advocate Joshua. Unogona kureva izvo kuti pamwe Philip anga atofa anditi. So chikumbiro chaari kutaura ndechekuti hanzi tinamatire Dr. Philip Chiyangwa kuitira kuti mhepo dzakatosimuka, hanzi mhepo dzacho dzakatomusumukira nechekare. So zvakutoda maprayers kuti muintercede kuti mhepo idzodzo ange ari anodzikunda, because hatisi kuda kuti tisangane nemashoko erufu zvakare pakati pedu. I think it's enough vazukuru, tarwadziswa zvadi zvakwana. So let's pray for Dr. Philip Chiyangwa kuitira kuti mhepo, whatever mhepo dzakasimuka dzataurwa naProphet Advocate dzinge dziri dzinotaramukawo. Mhepo dziriko vazukuru ende dzikasimuka dzinosumuka nesimba, asi zvinogonekwa badzi nemunamato naMwari anditi. Ndochandangondiuya kuzivisaiwo chiporofita chataurwa naProphet Advocate Joshua. So munofungeiwo nechiporofita ichi? Murume uyu akambotaura zverufu rwaJinimbi zveshuwa takamudi, takamuchengeta. Iye zvino ataura pamusoro paDr. Philip Chiyangwa. Ngataurira nemumacomments from Uncle Sandy, only Zimbabwean uncle. Pari zvinotobva tachi much love.